Chipo ari kupi? Hanzi Chipo ari kupi ko Chipo? Catherine, ndizvo? Eh. Haimvindo idzi. Paradonzo. Maya makapfeka magogorosi. Zvopiwo. Beauty. Beauty. Mbavha iri kupi? Hanzi mbavha iri kupi nase? Yakachengetwa nakomana? Mutore. Mauya vazukuru. Hanzi mauya. Ndiudze chipo. Ndiudze zvakafamba sei? Zaita. Ah. Anyoko, amai va Takudzwa. Maita sei? Ah, takazotaurana. Aiwa sununguka muzukuru. Taura. Tauya. Takazotaurana naChipo wacho. Eh, Makataura nachii? Mota takazowana mota. Eh, but haisiyo yaida yacho. Kana pamene. Akazoita muzukuru wangu mwana wangu anga mota yake yanga ichida. Azviwetera munhu wenyu sekuru. Haana kudya. Ah, mabhurukwa ese wete dzega dzega. Okay. Taurai amai. Pakazoita muzukuru mwana wanzvadzi yangu. Eh, mushure monge tamutaura kuti mota yakavhara chichi motikari iye anga atozvionawo ndokubva ati ndine mota yangu imi muri kuronga sei saka iye ane hanzvadzi yake kuUK wanga ati ndokubatsirai ndodii ini ndanga ndatofunga kuti ndataura nahanzvadzi yangu hanzvadzi yangu ati a totengesa imba yedu togovana nepakati yotora yako mashares ndotora saka uyo akazoti alright mota yangu yanda ndapinza ndototaura nemunhu wacho aisiyo yacho yanga achida saka kana abvuma tomuprocessera iyoyo mota isusu tozotaurirana kana zvaita Ko kunonoka kudzoka chii? pasina mari Eh, Saka pamauya nei? tayari mota yacho Iri kupi? panze Chipo? Sekuru, Waiona? taiona sekuru. Ambokuratidza motikari amai avo? Paangosvika ndatenda because akambondisendera pamafotos. Iri kupi? Iri panze. Anditipese. Robert, Sekuru. iwe wakatsotsa wagari moto futi? Yes. Okay. Eh. Umira kutamba. Azvinobviswa kubviswa hezvi vangu. Ciao. Iwewe nemari yako zinaenderana? Hanzi mari wakabvisa zvikuenderana nemota Chipo. Takazotaura natokaona kuti pakocha iso mhosva nematanga kuchema. Achaiva kuna chakaipa. Okay. Waifarira? Ndomusunungure? Musunungure sekuru. Sure. Zvinosunungurai. Ah, zvakanaka. Ande mudare. Ciao. Gari moto waifarira? Hanzi mota waifarira here Chipo? Ndaifarira sekuru. Iwe amai vacho sekuru gari moto iyi haisi gari moto yekuba futi Hanzi mota muna kuba here? aiwa ina mapepa aya yakachena haina chimbavha mukati futi. Haina chimbavha mukati. Aiwa haina. Ah, zvakanaka muzukuru. Eh, hausati wapuwa mota yako Chipo. Ndoda kuti upuwe mota yako iyo nhasi gari moto iyi. Ndoda kuti iwewe amai usarende zvinhu zvose, mwana ndiusununguro. Makauya pano kawiri, pamwe pacho muchichaya mbozhanhare, ndichizama nepandinogona kuti aiwa munhu munhu anga kusvika pakukwara nemaronda nemaronda ipapo. Anga kuzorovera pasi here munhu? Ndasina simba ndokusumuka. Ah, zvakanaka vazukuru vangu. So nhau iyi ndakuisa maoko yako iwe Chipo, piwa zvinhu zvako muzukuru uyo mumuisa maoko angu uyo ndimusunungure. Handichada kuti arambe akabatwa so. Mpase. Ah, beauty ndiye anondipedza. Iwewe, iwewe Chipo. Ube uyu mari yake uyu yaakaunza kudare kuno sesingwena. Mari yake ndinomupa sekuru. Wanzwa? Waifanira kuuya wega iwewe. Unonzwa zvandikutaura? Zvakanaka. Iwewe Katarina, ndaifanira kukupa chiwere chekunya iwewe. Katarina hanzi wanga uchifanira kutombonyawo. Aiwa, kudai maindipa chirwere chekunyawo ndaita sei? Ina ndina kuvhara vanhu kai. Wakatovharawo. Ndakatovharwawo mari yangu, ndaitoidawo mari. But takudzwa handisi hama yako. Eh, hama yangu. Ndiani zve? Ndisekuru vangu, asi kana tatoita dhiri raita. Eh, ai, all right, all right. Mira nditaure Catherine Peuka. Zvazvadai so, moyo wako uri papi? Zvinorwadza hazvo but ka munhu unongofanira kungoti zvamunenge mawirirana nazvo buda hazvo. Ipapo tapanzwa, takapabva kudhara. Ndati hona pakazosvika dhiri renyu pahama yako newe naChipo, unotiwo chii iwewe? Ndakuti utaure iye hama yako kai, mukadzi watakudzwa kai, varipo kuti vabva vaziva kuti upenyu hwedu kana kuti ukama hwedu hwakamira so. Aiwa, ini hangu pane zvakaitika zvakaitikazvo, ndakatovaregerera sekuru vangu. Saka kutongoimba kuti kana vaita havo zvakanaka vasazovhare futi vanhu kudaro nokuti vatori Ndamusunungura ndikuda kumuyika pamidhadho yeyo. Uchashanda navo futi here? Ah, nawo iye handichaita izvozvo. Nokuti ndichazoramba ndichiita madhiri akadaro ndichiita ndiramba ndirajentwa wobvo ndiramba vachivhara vanhu futi. Ndopedzisira ndaida kuita zvakadai. Muzukuru wangu. Chirega kunyanyofunga muzukuru. Wanzwa? Chipo uyo haasi muroyi, muroyi ndini. Usavenge Chipo. Hana chaakabata asi muroyi venga sekuru nokuti ndovakadai so mwana wenyu. Wanzwa muzukuru? Nauzhinjisa maoko angu muzukuru. Mwana wako aiwa ndimusunungura. Saka mukadzi watakudzwa wakambonoudza here shamwari dzacho kuti toita sei? Dzatakudzwa. Ah, ndozvo ndakataura navo. Ende hapana kana akakutsvagawo kuti toita sei tibatsire shamwari iwe. Ya, waita zvakanaka Robert. Wazomudza murume wako. Iwe mukadzi watakuza iwe. Usiye pfungwa dzako dzoda kutiza murume nokuti aenda pachivhitivhiti. Ndokuti mangwana arege kuita chimbavha. Wanzwa? Murume hatizi wanzwa. Arifunga kutiza ke papa. Oh. Hey. Ah, anonosaka nerimwe tsotsi. Wanzwa muzukuru? Ah. Zvakanaka muzukuru wangu. Unenge wabva pambavha yemota wobva waenda pana anoponda. Ciao. Komadhiri echirume. Iwewe. Andiwazvona. Beauty. Handina zvakawanda newe muzukuru. Ah, Beauty ndiye muzukuru wenyu chaidzo kuti asai smile. Pane mumwe arikufuna kutaura zvada kutaura? Ndongotenda sekuru. Tenda chaiko sekuru. Aiwa. Sekuru ndikufara. Iwewe kana uchitenda nemwoyo wako wese ndikufuna undigurire ntodo. Mudziso. Asi kana uchitenda nemwoyo wako wese anoda kutitengera tsvimbo yakaita so. Aiwa ndazvinzwa. Nyami nyami unoiziva? Hanzi unoziva here inonzi nyami nyami? Handizivi. Ndigurire iyoyo unoitsvaga unoiwana. Hanzi ukaenda kuMbare kwadzinotengeswa ndoda nyami nyami unoratidzwa kuti nyami nyami ndeiyi. Hanzi unditengera. Inadhura. Ndinouya nayo sekuru musatya. Unoziva kuti inoita sikobiri kazi? Hanzi inodhura ka. Sesi ngoenda yakabhadhariwa na Beauty. Hanzi inoita 150. Aiwa ndinouya nayo sekuru. Zvakanaka. Ndinonzwa kufara. Handizi ndotenda sei sekuru. Aiwa. Hansi kugona. Hanzi chine vanhu vekuFM vakuona paTV. Iwewe. Vakandibvunza. Eh. Ndikati aiwa. Chimbomirai kana uchienda chikoro chandosikuenda zvino ndakaenda kawanda. Eh. Pandambomira. Eh. Vakukunongedza. Vakuzoenda uchidriver manje. Vakukunongedza kuti takamona kun'anga. Haiwa hazvina basa izvo. Eh. Amfundisi wako achauya. Eh. Ah. Umuudze kuti inini ndaka ndakavhariwa zikobiri zangu ndikaenda kuna Bunza Nkombe. Wanzwa? Ya. Zvakanaka muzukuru wangu aya ndanzwa. So Ndati mudza sekuri kuna Beauty. Beauty. Ndiwanga watasana nemusi wejeri ka. Eh, aiwa ndizvozvo. Eh. Aiwa ndikufara Eh. nezvakaitwa nasekuru. Aiwa vakandisunungura. Zvanga zvakaoma. Nekuti shamwari yangu iyi, ii, hameno mweya wanga andifungira aitofunga kuti ndiri mudhiri macho. Eh. But akazoona kuti ndandisiri mudhiri ya macho ndanga ndakudzoka ndamira kukupeta nyaya iyi. Imimi amai vacho. Ndiri kuda mukono wai. Hanzi ndiri kuda wai hondo. Manzwa. Ndinoda kuenda kwandakagadzira kugora ndakagadzira nyaya dzekubata mwana wako. Hanzi tichaenda kwandakagadzirira nyaya dzekubata pamwana wako iyo saka kunoda kuti ndiende nehwai iyo. Murare matenga hwai iyoyo ndoda kumupa mazuva matatu aite munhu kwaye. Hanzi unofanira kurara maitenga nhasi muchapuwa mazuva matatu kupera kwemazuva matatu anenge aita zvakanaka. Ndoda kuti azouya achitaura ipapo. Ndati azouya panapa achitaura achitiudza kuti akazvifambisa sei. Manzwa. Inowanikwa kupi hwai? Vanokuudza vazukuru vangu. Unonzwa panze apa nevazukuru vari panze apa padzinowanika. Zvakanaka vazukuru vangu. Eh, sekuri kuti ataure nevamwe vake vaanoshanda navo. Kuti vari kuvhara vanhu zvakaita sei pasocial. Ari kuuya ndikamusunungura Robert. Eh. Ndinokuudza kuti ah, munhu uye asunungurwa Eh. auye. Amai vacho munofanira kuuya naye musi wai ndikubuda pano chipiri. Wanzwa? Munhu pamunouya nehwai. Kuseni. Hanzi chipiri makuseni ndopandiri kubuda panapa saka ndopatinofanira kuti musvike nehwai yenyu makuseni echipiri. Manzwa? Manzwa. Zvakanaka vazukuru vangu. Shedza vakomana vamutakure mwenye vaende naye kunyumba uko vamwe vacho vauye. Matipira! Matipira! Iwe boda wene ndewe baba. Padhuze sekuru. Refu. Chabaiwa netsono baba ndaika tsono. Eh, pana tsono apa Robert. Oh. Ndaika tsono apa. Usandiwedzereka. Zvavanoita ana matibhira vanouya muno. Vanopa mushonga. Oh. Yeah, vanopa mushonga vanoenda vanotengesa uko kumabhawa. Eh. Ndinamva kuti kune muzukuru ari kupiwa mushonga namatibhiro. Saka mabva mamugadzira ipapo. Ndaisa tsono ipapo ndabaiwa vanetsika pachibairo. Inge mbavha dziri kwese kwese. Makamubata matibhiri sekuru. Tomisa pachivhitivhiti. Nado. Abatike matibhiri ndiye anoidzvura. Oh. Saka ndakaona ndikanimise tsoro ipapo. So, chipo zvinhu zvako zvakanaka. Yeah. Zviri muzita rako? Eh. Alright. Chienda iko vazukuru vangu. Iwe Robert. Sekuru. Kuna vazukuru vari ikoko. Alright. Ya, kune varume vandakabata ikoko. Vanoda kuika pamidhadha. Alright sekuru. Saka mama muchimbotaudza Ah, taitaura zvekungotiwo apo neapo. Saka pamayanana makuira. Saka ndiani ari kuenda chidhiraivha? Ndichipo. Saka chipo uri kutakura vanhu vauya nemoto unovasiya kudzimba dzavo vanoenda ne Ah, enda tetsoka. Chipo achivhusa pachienda panoti Wototimirira woti takure tapinda. Ah, unongovabhadharisa munongovabvunza mune dzakachinjika. Achazvibvunza so achibuda pamusuwa apa kuti ndimene gari moto akapanga ndiye mangwana. Ya, utombonopinda iko toda kutora mafoto uri imomo. Enda vazukuru vangu. Maona. Vazukuru vangu. Kana unogara mumota kwenyu ikoko. Mumota. Kanaka ngangogara uko ndikapedza nevazukuru vangu ndikakuwapa mushonga mandire mushonga ndikakuwapa. Hanzi gara iko mune mushonga muda kuzopiwa. Ya. Kakova. Kabwere. Sly Media TV, building bridges.